Mwari wakanaka, Mwari vakatendeka musara Jesu. Ndoda kuti chose tigosangana pamanzi echiverengo anobva kuna Daniel chapter 10. Daniel chapter 10. Sis Agnes Netimeni, thank you very much. May God bless you. Daniel chapter 10 verse 12 and verse 13. Nozobereka kubva kuna Ephesians kana kuti Efeso chapter 6 verse 12. Ndichatanga kuverenga from Daniel, the book of Daniel chapter 10. The book of Daniel chapter 10 verse 12 and verse 13. Regai verenge. Akati kwamiri usacha hako nokuti mashoko ako anzikwa kubvira pazuva rokutangarira rakawakaedza nomoyo wako wose kunzwisisa uchida kuzvininipisa pana Mwari wako. Zvino ndauya nokuda kwamashoko ako iwayo. Muchinda woushe wavaPezhia akada kwazvo kundidzivisa kuuya kukapera mazuva ana 21. Asi inzwaka Mikaeri mutumwa mumwe muchinda mukuru akauya kuzondibatsira. Saka ndakazomusiya aripo pamuchinda woushe wamambo wePezhia. Regai ndiverenge kuna Ephesians vaEfeso chapter 6 verse 12. Nokuti pakurwa uku kwatinofanira kuita hakusi kurwisana navanhu, asi tinorwa nemweya yakaipa inogara nechapakati penyika. Mwari ngavakomborere kuenda kwenzi ravo, varopafadze kududzirwa kwaro muzita raJesu Kristu. Haleluya, haleluya, haleluya. Toda kutenda Mwari mukati menguva ino yemasikati ano. Ndoda kupa rukudzo neruremeredzo kune simbi dzebasa, vashumiri vakatanga musi weMande vachirova vhangeri panapa. Basa richibatwa pano. Tanzwa panapa mangwanani mufundisi vachitivhurira nedevotion. Tichipfuurira mberi komangu vachiya pano mufundisi kadiwa. Ndakutopfuurira pamberi kusimudzira mawasiya. Ndine musoro weshoko unonzi minamato yako yadzikwa. Your prayers have been heard. Ukabva kuchata urachirungu nobodedza kuimba kuti icho. Your prayers have been heard. Minamato yako yadzikwa. Mukupera kwegore rino nakatokutarira from January, February taana November. Tiri kupemera gore rino nerevival ino. Tiri kupemera gore rino kubva musi weMande. And this is the 7th day. Tiri pano tichinamata Mwari. Minamato yako yadzikwa. Ndiri kutarisa panapa. Ukaverenga kuna Joshua. Haleluya. Joshua anaudzwa naMwari. Zvikati Joshua, tarira vakatarirana neJeriko, but ndakunikidza Jeriko namambo waro mumaoko ako. Chakada kuti uite panapa, ndoda kuti kazuva rega rega ufambe nevana veIsraeri muchimba nekuridza hwamanda kana kwana ka6 for the 6 days. Saka pazuva rimwe rimwe munotenderera kamwe chete. Musi weMande motenderera, musi wechipiri motenderera, musi wechitatu, musi wechina, musi weSaturday motenderera, kana wava musi weSondo. The completion day on the 7th day. Ndoda kuti mutorane manje vashumiri vaMwari vanokwana nomwe Joseph. Manje pana washaruka vazione musikazi womufana ungasimudza vanhu vakuru, asi nguyai Reverend Mwari wangu, lead team muye kuno
demonstrate. Ndakuzobina chapinda ndakakudemonstrate zvirutaurwa kuna Joshua zvetinokukumbira uya kuno kukumbira tiri 7 ka 1 2 3 4 5 6 7 yakabalansi zvikwanzi over 70 day line up vasumiri vamwari vari kumberi vakabata bhokisi rinoera vasumiri vamwari vari vanomo vakabata bhokisi rechitendero rinoera vachiimba pachisipiriti vachitenderera chisipiriti vachitenderera kuva kwako simba vavayamuchana richitenderera simba vavayamuchana richipinda kuva kwako vachiimba nokuridza hwamanda ngavatenderere ngavakwana kanomwe vachitenderera ndamiri kunzwa vari kuimba vari kuenda chirangano chake icho nechidzidzo cheropa zvinodiwa ruzivo Hallelujah. Ndotenda kufundisa makareka kuti kunoku manext door havana mhosva nenoise saka vatomboivawa kune kumwe lokunzi atisi kuda mizi munoimbira pasi kumadhirobhi asi kufika kuno kwakasununguka wasana magonyeti anenge achingoti turapa saka musangoti tikuitirwa noise zvikakunukanzwa hwamanda yarira vanhu ngavatange kuita meremere ndajeriko mukuvaka kwano jeriko rakavakwa zvakasimba juramo rakasimba pasingatenderwi anopinda kana kubuda
nenda wewe tabu wakawaka twende pana morara pa nenda kamba wake with confidence. Because God is always right. To other Christian makaono anofamba asingachi anofamba asingasese ndamuzo kuti yepangu yatongeka yepangu yakadzirika imana pamwe kusenderera techikati kuna zemasisi techika kushandisa mapenzereyo techika kushandisa baba ndaverenga naupano yandatona kuna Daniel chapter 10. Hallelujah, glory to Jesus. Daniel ukatawerenga the book of Daniel is a peculiar figure. Nicho neku
detention. Ndomo muhoda ndakadaro kune mhepo dzinotiisa mudetention dzobata mhinduro dzedu. But the devil on this seventh day, the devil is a liar. Yako inobatika, message yako inoshika, zako zinoendeka, zako zinoshikika, nezita la Yesu. Zvikanzi paunona ndiri pano kuna muchinda wePersia anga akandibata for 21 days akandisunga asi asiri kundiregedza. But glory be to Jesus. Kuna muchinda anonzi Michael azotuma ndauya vavarume vamadzimai paChipiti, not by mighty nor by power, but by the power, by the power, by the power, by the power of the Holy Spirit. Mweya yakakusunga yose ngaikuregedze mamanano, mweya yakabata nesi yako ngairegedze nezita la Yesu. Chese chakabata chibereko chako ngachiregedze. Ndinotanga kudziliswa, ndinotanga kudziliswa, ngachiregedze, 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 ngachiregedze nezita la Yesu. Ndakazongokuudza kuti kuchema kuya kwamauchita kwazopera. Kuchena kwagukuaza ndona timu rinobvuma kuti kuchema kwako kwapera. Zvako zvakuzoita ndona timu rinogadzirira rinotanga kuchoka izvako zvakuita. Ndona timu rinogadzirira kuti zvako zvakuendeka nomenati zvinoita chete. Mupahamuzori vakambokwaridza nenyaya yekuti kune jekiseni rinonzi kuinjusa. Kuinjusa nokuti mudzimai kana akazvitakura kana nguva yekuti mwana abude yakwana, but zvichiramba vana chiremba pane yavanoita inonzi inducement kuti mwana akase kudi asamuna manesi nanambuya nyamukuta mwana akase kuita sei kubuda kureva kuti kunyangwe kwaine zvisiri kuda kuti ambobuda kunyangwe ambirika ukodhi kunyangwe zvichiti mwana akabreak
Jesus. Jese chakasimba upenyu wako atakupenda koleno chingasuka keleke ino kuti isafambe ndinoraira nesara Jesu. Every altar yakasetwa newakaipa life yako vakaenda vakadeketera pamusoro pezita rako asi ndinotara kuti uregedzwe. Ndoraira mhepo dzerima dzose dzisingadi kukuona uchisimuka. Ndoraira mweya yose pamiskeriechi isingadi kuti ubate mwana. Every spirit of death inosunga ichironga upenyu hwako izviraura kuna Daniel zvikanzi Daniel fear not. I declare my first album fear not in the name of Jesus. Usatya nesara Jesu. Your prayers have been heard. Hakuna chombo chinogadzwa nevakaipa chichabata zverefu yako. Tadeclare pano muzita neropa raJesu. Mwari vakatendeka musara Jesu. Dauti kwaini muchitimbire muchitwai mutimbire maburi kutimbira refa tisitendera akunamata musara Jesu. Chanamata Baba makatendeka muzita raJesu weNazareti nokutenda nchida wekare ngarikudzwe zita renyu pavana venyu, ngarikudzwe zita renyu patisipiti pano, rigokudzwa zita renyu kudzimba dzedu. Simba renyu ngaruonekwe, ukuru hwenyu ngahuonekwe nekuti muri Mwari. Tatenda kuzita ndoshamisa, tatenda nekuti Mwari vanzwa minamato yevana venyu, tatenda nekuti Mwari vatopindura zvinhu. Tinotenda nekuti Mwari patiri kupedza gore rino tichicelebrata taona nyasha dzenyu this 7th day Mwari. Vana venyu tiri munguva yerevival. Mazvita Mwari nekutinzwa, mazvita Mwari nekutipindura, mazvita Mwari nekuvowaipa misodzi, mazvita Jesu nekurapa pamwoyo, mazvita Mwari nekubvisa mastress nemadepression, mazvita nekubvisa Mwari confusion. Kune mumwe ari marriage aMwari angari confused kuti ndogara here kana ndobuda, asi Mwari ndokutendai nekuisa rugare. Kune mumwe Mwari angasina order mulife yake, asi ndokutendai nekuisa order. Father, we give you all the glory. We honor you, my Lord, Mr. Jesu. Mazvita mwamuchene tatenda Mwari takudza zita renyu Mr. Jesu. Amen. Kwaya mutimbire ndambonamata nari kuti my life will never be the same again. Kuti Mwari kana paine chakasunga life yangu ngachiregedze. I've suffered enough. Ndachema zvakwana. I want my joy. I want my joy. Kune mapepa emapromotion anga ambofambiswa, but panapa akagumira akasungwa aripo, but akutaura breakthrough in that office muzita raJesu. Kune mapepa application awakanyora akakandirwa uko, kune hondo dzakabata dzikati itaipi haingamboshanda, itaipi haisire kuita zvinobatika, but akuti mapepa abatange kutsvagwa nezita raJesu. Mumwe munhu ngaashaiwe zororo, umwe manager ngaashaiwe zororo, mumwe supervisor ngaashaiwe zororo, kuti pane mapepa atakavoona mhani, pane mapepa atakaona. Ndozvatiri kuda izvozvo nezita raJesu. Our God is faithful. Mwari vedu vanozviita. Nditenderei vakuru paruvari pano, nditenderei pastor in church, tinamate nehama dziri pano. Mwari vekudenga vachitiitira zvakanaka. Kwaya muchitiimbira muzita raJesu. Mighty Father,
Kusika ni kushua Mungu. Let there be breakthrough. Kusika no tenda let her life never be the same again. See that
Chikomane upenyu Jesu atiditarise Pasine fuma nishenako Vamweni kuona zvakanaka Wadingani mune upenyu Aiwa mukutarisa Uchinjiko wa Kristu mune upenyu Kutarisa Kalvari Magavani. Thank you very much. CPTMC, may God bless you. Your prayers have been heard. No weapon fashioned against us is able to prosper. Our God is faithful. Those who are doing this mechanical, you should guide them.